It is an interview inoitwa naGift Ostalosiziba anozivikanwa kuti aiwa ndiMN Aid aiwa yanosonjamisa asara tiona Amos Baya ari in prison asungwa akepchiwa aiwa nethe regime kunyange zvake pasina kana mhosva yakapara. Panapa anouya achikonfirma kuti aiwa Advocate Nelson Chamisa vadzoka mugemu. Panapa vanhu vese vakaona Advocate Nelson Chamisa vachistepa down muCitizen Coalition for Change nekuda kweinfiltration yaanaSingizwe Chabangu kunyange zvavo vakazokona kuzorana aiwa the party pasina Nelson Chamisa. Saka pana mashoko anoda nyuko panapa tinoba subscribe or like kutonga bell icon. Tivira pa handle Helen Center branch vanachiposta the video yatokona kuti ine interview Ostalosiziba anoitaura mashoko ekuratidza kuafema kana ekuya achikonfirma kuti aiwa Advocate Nelson Chamisa is now back. Anoyenyera achiti President Nelson Chamisa is coming back. Gift Ostalosiziba confirms President Nelson Chamisa is going to back into the arena. He holds the social contract and the trust of the people. Meanwhile, citizens must continue organizing themselves, whether be in Zimbabwe or diaspora. Anovaposta the video yacho neinterview yatona Ostalosiziba achitaura achiti aiwa Nelson Chamisa aiwa ava kudzoka manje kunyange uri kudiaspora kana munyika yeZimbabwe aiwa rambai muri geared up makamumirira just because he is our legitimate leader. Ndiye vanhu vavanoda, ndiye anozivikanwa kuti zikona fulfill aspirations enyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu kuti kudai pamusoro pemashoko ake pinda comment section medu musano subscribe or like, turn on the bell icon.